Oh, wanatoti, isu wanatoti, wanatoti. Kana mutidi wanatambire, komori ya Zimbabwe, tena kumbera mumwe. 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 Komori ya Zimbabwe, tena kumbera mumwe mukanda. Komori ya Zimbabwe, tena kumbera mumwe mukanda. Mukoma love mo katea maoko makasimba here. Tinofara wakana makasimba ho. Aiwa ndinofara. Urise upenyu. Utano wakanaka. Utene. Tikuchengetwa tiri munyasha. Aiwa ndiri kuona kana nyasha dzamakatakura hanzi steps to Christ. Itizvozvo ndokwatikuenda chaiko. Aiwa tinozvikudza nekuti musiki ndiye aita kuti tiwane mukana watiri nawo muzuva ranhasi. Ndizvozvo. Mukoma love mo vanobva kupi? Kumushando bakuzimba. Kwazimba. Ongo. Pamashwesta. Pamurombedza. Amuziri mana kushungo. Isimanye itrana nyamuziwa. Shumba. Tisiri kutonga ka December. Alright. Anamurambi. Ndizvozvo. Aiwa, ndizvozvo hanzi kutonga majani. Ndizvozvo. Mumwe anombopinda osiro mumwe. Izvozvo zvine zvakatongoti nakira zvakadaro. Mukoma love mo vanga vane mhuri. Ongo. Yakakura sei? First born yangu ine 21 years. Second born ane 17 years. Ndizvozvo. Ndo vana varipo asi vamwe vari kunana mai saka singovere varipo pamusha. Aiwa, vese varipo. Aditi. Hapana anonzi ari uko. Vese variko tinongotenda naizvozvo. Mukoma love mo mhosva yakakupinza mukati meusongo yakamira sei? Mhosva yakandipinza pana pandemedi. Ndisita pano mhosva yakaparika 2011. Ndapara mhosva infect tikaitangira kwazvakatangira. Uye yakaparirwa ku? Yakaparirwa kunonzi kuhafu inana Chengeta Lodge. Alright. Along Chegutu Road, Blawayo Road. Blawayo Road. Munhu wandaka akafa nekuda kwezviitiko. Ndakabata chikomba. Chikomba chandakatobata mumba mangu. Ndizvozvo. Saka ndabata murume uyu. Ndakaita my emotions akawanda. Ndobva ndatsamwa nokuti munhu taigara tese same complex. Saka aitika ndakaenda kubasa. Iwo sara achichita nemukadzi wangu. Etosara ari baba. Yes, saka ndakazoudzwawo nevakandiudza. Ndibva ndachuya ndofunga ndasvika kukumba kumapast 7 dzemanheru. Ndobva ndavaona vari vese nemudzimai wangu. Vanga vari pai vatori mumba mandinorara. Anga akatogara zvake murume akatopfeka boxer short achitandara nemudzimai wangu. Saka ndazviona zvinhu zvandasina tasiro nazvo pamusoro pake. Ndakabva ndatsamwa zvakanyanya. Saka mukutsamwa kwandakaita ndakawandirwa nama emotions. Ndobva ndanorova chikomba. Saka mukuru kwandaita chikomba chakatanga kutoadvanzawo chichidzorera. Semunhu anga ine simba. Ndiani mavanga muri kuona kumesa. Asi ndakazokwanisa kumuoverpower. Ndobva ndamurova anotyuka maribs. Atyuka maribs anga asati afa. Ndine mumwe mweya wakapinda mandiri. Mushure mekunge zvaitika izvi. Ndakatora rudzi rwemushonga weParaquat. Ndobva ndati kune mudzimai, iwewe chimwisa muchikomba chako poison. Chife. Iwe kana apedza kunwa yovha wanwawo. Kuti ndozvandaona zvakafanana. Ndizishuwa akapa chikomba poison. Chikomba munongoziva mushonga wacho asingatozivi kuti unouraya zvakadii wakaita sei. Ndaingoti ndikupa munhu chimushonga. Then chipa munhu mushonga akabva tanga torutsa nyama nechimushonga rudzi rweParaquat. Ndokuti siya kwakaita murume. Asi ndakazokwanisa zvaitika. Ndine vandakanoudzawo panext door. Ndavazivisa kuti ndozvaita sei, ndozvaitika. But vanhu vangu vari panext door magamuchira vakazviita vakaona kunge ndatomharadzi.
ndibva watouya vatone hondo pawakanudzana vakawanda wanda muarea ndandiri zvakaita kuti ndizokwanisa kutiza kubva panzvimbo ipi. Handina kusiya mukadzi wandandabata nechikomba, ndakaenda naye nemwana wedu ndakasiya chikomba asanga atomufi atofira panzvimbo. Ndaenda ndakanogarawo kumazuva zinenge 3-4 months ndokusungwa kwandakazoita. Asi ndaitogara ndichida kusungwa, asi ndaiti kana ndauda kurangarira kuti ndizvinozvipira kupolisi nereaction yandakaona ichita vanhu, ndaingoti pamwe pandonozvipira nemhosva yandaita ndogona kungobva ndangourayirwawo ipapo. Saka pakazoshandiswa imwe nzira yekuti ndikwanise kusungwa ndidzokere kumapurisa kuti ndipedze nyaya dzangu. Asi kusungwa kwandakazoita manje ndakazonzi iwewe kana uchiti mukadzi akapa murume wepoison akanwa uriwo uri kumuti inwa mese makapara mhosva. Mukadzi wangu akasvika pakutozopinzwa mukati kana 6 months. Asi pandaenda kudare pese ndaichema ndichiti munhu uyu haana kukonzera kufa kwemunhu, ini ndindakatourwa munhu akazosvika pakuita pakufa. Iye akakonzera, akaparticipata kuti munhu afe because akatora munhu akamuisa mumba, but kuti iye azowana hendi inosvika pamufi haana kushandisa simba. Ndini ndakarova mufi. Dzima radarira zvinzwisisa kuti zveshuwa munhu yaritaura chokwadi. Ndobva vazotora mudzimai wangu kumuita state witness kana kuti eye witness anorovererani inini. Akataurawo chokwadi, asi chokwadi ichocho ndochandaingotaura kubva pakuita pakutanga. Ndobvira ndakaramba mhosva yangu, ndaibvuma mhosva yangu, asi ndakazoita for 9 years solid ndiri parimandi ndisati ndatongwa. Ndizvozvo ndichikumbira dare kuti nditongei mhosva yangu ndiri kuiziva, asi handisi kuziva kuti chii chaidhileya kumatare. Ndokuchizotongwa kondemu. Ndakatongwa kondemu 2019 ndo pandakatongerwa rufu. Ndatongerwa rufu ndakabva ndaniswa panonzi pacentral, ndo pataigara ipapo tichimirira kuurayiwa. Ndizvozvo kugara kwataita panzvimbo itaigara tiri 1 muroom 30 minutes dzokusangana nevamwe, asi 23 hours solid ndedzokunge uri wega murume yako. Saka ndiri murumu imomo ndaingofunga nezvokungoti pana todoka nhasi zvatavharirwa izvi vacha vachititura sekutaura kwakaita kuti enda unogara uchichengetwa uchimirira kuita kuurayiwa. Saka zuva nezuva ndaigara ndichingoona rufu mumasomani mangu chingoti saka zvandakangonzi tofanira kuurayiwa nezvandakaita it's okay, ndakazvigamuchira. Asi ndaikugara ndichingoona rufu mumasomani but zvisinei ndaingoona mata chikoti Mwari imi makati kunyange vakaremerwa zvakaita sei kwandiri. Saka ndinongouya kwamuri kuti mundibatsire. Handisi kunamata kuti mundibuditse panzvimbo ino pandakatongerwa rufu, nokuti makati chasungwa kudenga chasungwa panyika chasungwa kupi kudenga. Saka ndimi makatozviona zvakakodzera kuti zviitike saizvo, asi ndakungokurumbidzai nokuti makati kuseri kwegwa hakuna munamato. Saka ndiri kurumbidza Mwari ipapo zvinhu zvangu zvakatanga kungoendekawo. Ndiri mujeri ndichitoziva kuti in time tonga ndakatorwa ndonourayiwa, but zvinhu zvangu zvanga zvakutoita zvakutoendeka. Ndada peaceful mandiri, ndakukwanisa kutoshumirawo pamwe chete nevamwe. Ini ndinonzi mufundisi Kataya Maoko, ndiri muparidzi weshoko raMwari mubasa rake. Tichinamata Mwari tichingodaro, tichitoungana tichikurudzirana kuti vakomana rimwe zuva Mwari vanotena matables vachaita kuti kuda kwawo kuitwe. Saka munongonzwa kuti pataigara panzvimbo iyoyo zvinhu zvakaoma, munoziva kuti zvakaoma kuti ugare for 23 hours uri 1 usina munhu warikutaura naye, unongori mukarumu kako kadiki diki, panokwana paunorara nepanokwana chigubhu chemvura nebhaibheri rako neplate kapu yako yokumwira mvura, hembe dzinenge dziri panze, haupinde nehembe, topinda uri munhu chete, hembe dzosara panze, ungopinda ungogarawo uchimirira kuti ndichauya kuzotorwa. But zvakadaro kugara tisina hembe mukuomerwa semunhu anenge abviswa musociety uchagodzere kurarama nevamwe, takaramba tichingoona kunaka kwaMwari. Ndoramba ndichinamata chingobva ichitaurikawo. Tatine redhiyo yedu spika yange yakasungirirwa, saka yaingotaurikawo ipo panyuzi idzo ngotongonzwa dzichitaurwawo senyaya nana Ezra ana DJ Ndundu
achitaura kuti vanhu ava vari kunzi vanofanira hawo kuti vakontinye nekuurayiwe vafe. Vamwe vari kuti zvakanaka kuti vanhu ava vasiyiwe, asi mutungamiriri wedu ane nhau dzaari kutaura, President Emmerson Mnangagwa, nokuti vakatombobva neko vakaona zvakawanda, vakadzidza zvakawanda, vakadzidza zvazvinoda. Taingonzwa zvitaurwa chikuti pamwe zvichaita pamwe hazviite. Unozoti kana vanhu vakufona mumaredhiyo vai panenge vachibvunzwawo nemadj kuti munozvionawo sei, mumwe wototi munhu iye ngavatodamburwa kubva kutsoka kusvikira kumusoro achifa kutangira pabvudzi. Zvaibva zvabata mwoyo yedu kuti vakomana but taingoramba tichikunamata kuti Mwari tiri venyama asi tikunde. Ndizvozvo ndoda kuzorewo mashure muri mukoti muchiudzwa judgment kuti takutongerai rufu maachitambira sei? Ndiri mukoti zvandakaitwa ndakanzi iwewe wakudzoserwa. Havana kuda kundibudira pachena pekutanga, vakanditi wakudzoserwa mukati, wabatwa nemhosva asi wakusendenzwa. Sendenzi yako ndiyo kunzi wadzoserwa mukati, wakugara uri mukati uchifidwa. But inini zvakandirambira ende munongoziva kuti jaji achitotonga munhu anobva atoita sei, anobva atosumuka pachigaro. But ndinoona kuti ndakafamba nenyasha, jaji haana kukwanisa kusumuka, akaramba akagara akanitarisa. Ndibva ndine zvekutaura ndakati ndinoda kunyatsonzwisa kuti mandidzokere mukati, kana ndadzokera ndozoya rini. Zvikanzaiwo iwe wapiwa mutongo werufu wokugurwa musoro, saka uchaenda kwaunochengeterwa uchifidwa uchimirira kuita sei, kuzourayiwa, kuiswa kuzodamburwa musoro. Saka ndanzwa zvinhu izvi pekutanga zvakaita kunge zvanondisheka, asi pane rimwe shoko rakauya, pane imwe pfungwa yakauya mupfungwa dzangu, ndakutobva ndakubuda nemakati. Pauzi paunotongerwa rufu, pakuonekwa kwako unenge watoo munhu ari vicious. Kunyange udzozi usiri vicious, but unenge watoo munhu atori wakutoona seuri vicious, usatoite wakutotyisa, nokuti unenge wakufunga sezvese. But ina handina kufunga sezvese panguva iwe. Ndakangoti dai Mwari maramba muchindibatsira, dai Mwari maramba muchimira neni. Tadzika pasi, pane mumwe officer wakauya vachindiiti zvinopera mwana wamai. But zvaitaura kuti zvinopera izvi, ndaiti ari kuti zvinopera officer vakakwana here, ari kutaura kuti zvinopera ini chinourayiwa, zvinopera ndafa. But so ndakazonzwisa shona yaari kutaura kuti zvinopera, ndakabva ndangogamuchira kuti zviripo ndozviripo, handigoni kuzvishandura kunze kwavatonga naiye Mwari ndiye anogona kushandura. Ndakangofunga tichingodzokera pai ndakatanga kungovimba nezita rinonzi Jesu, ndizoti Mwari ndibatsirei. Ndabva ndagamuchira zvinhu izvi kuti zviriko ende zvinowanika, ndisiri nokutanga kuyemwa pasi pezuva, ende ndisiri nokutanga kuurayiwa maurayiro akaita sapi saiwaya. Pamwe tiri nemadzichiteguru madzibaba edu atisingatoziviwo vakatourayiwawo nenzira dzipi idzi. But ndairamba mweya iwowo ndichinamata, Baba tibatsirei. Ndibva ndagamuchira, ndakave munhu akanga akutokwanisa kutopindawo mune vamwe vangu mapisodi ndichikumbira maofficers ndipei nguva nditaure nevarume avo. Ndakutoshumira kuvarume vapi vandinawo vakatongerwa rufu, ndichishumira navo ndichivasimbisa kuti varume kudenga kunani, kuna Mwari. Sure Mwari vacho vakazviratidza kuti ndiriko. Ndizvozvo vakabva vadzika muna baba Emmerson Dambudzo Mnangagwa, president vedu, vakafemerwa nemweya une simba. Baba vedu Emmerson Mnangagwa vakabva varamba mutongo wekuti urambe uripo munyika yeZimbabwe. Nhasi uno kutaura kwatiri kuita izvezvi, kune mumwe ari kutobata chikomba. Ndezvipi zvinhu zvamunoti dai ndanga ndisina kurwisana nechikomba chakazosvika mukufa, dai ndakafambisa nyaya yangu negwara iri, kuitira kuvamwe vari kutobata zvikomba izvezvi? Vari kutozvibata. Ndechichipi chinhu chamunoti dai ndakadai ndisina kuita izvi? Ndinofara zvikuru, regai ndikupindurei zvakanaka. Pane zvandakadzidziswa mushoko raMwari. Chivi chinorambirwa mukadzi chete, chivi cheupombwe. Chivi cheupombwe ndo chinorambirwa mudzimai. Mukadzi haarambwe nokuti atadza abika sadzambodza kana kuti atadza kuwacha, anodzidziswa zvese izvi, mutomubatsira kana uchiziva. Saka chivi chinorambirwa mudzimai chivi cheupombwe. Saka ini ndiri kuedza kuda kudzidzisa
vari kutonditeerera vari kundibata zvakanaka nditori tsamba kwavari iri kutoverengwa nokuti Mwari vakaita zvinoshamisa kuburikidza nababa wedu Emerson Dambudzo Mnangagwa. Ndiri kukurudzira nyika yeZimbabwe kuna ari kukura neasati apinda mazviri nato mazviri kuti ato marriage munhu uyu akaroora nemudzimai wake handiti tisazenge tichitamba nekuti ukaona munhu akutadzira kuda kutonga iwewe usatonge kuti tine mahedmen masabhuku machifi vanokwanisa kuti tivape nhau dzipi dzakaita saidzodzo tisina simba ratotanga kushandisa pana atitadzira kana mapurisa maneighborhood mawatch committee vanenge vari muarea tokwanisa kuvazivisa nekukasika votibatsira voenda nenyaya idzi kwadzinofanira kunge dzichiyananiswa sekumatare kwatakazosvikawo takutongwawo. Saka ndinokurudzira mwana weZimbabwe kuti chikuru tsitsi rudo neunyoro tararame nazvo. Ukaona anenge akutadzira svitsa nyaya yako kuna sabhuku, ukaona akutadzira iri vhini room town svitsa nyaya yako hameno titoenda kuna kansela here kuti vatibatsire. Hatidzorere chivi nechivi, hatiti munhu akatadza totobva tamutonga tega nekuti vari kwavanotonga kare. Ndichikurudzirawo kuti kuvana veZimbabwe vari kutondinzwawo nekunyatsondibata zvakanaka, tisakurudzirane kuuraya vanhu. Munhu aurayiwe akakosha. Number 2, imomu kuba imomu hakuna kunaka. Zvino dzimara wazvituma kuzonouraya munhu, wakuona kuti dhora remunhu raainaro rakakosha, upenyu hwake ndosina kuti asi kukosha. Saka ndiri kuda kuti munhu abva aona kukosha kweupenyu hwemunhu asaona kukosha kwemari. Ndichisimbisa zvakare kuna ari kundinzwa right now, jeri randiri nhasi uno zvakaoma kuna asinganzwisisi kana kuti kuna asinganamati. Zvakaoma kuti urirarame. Vamwe vasiri kunamata Mwari vari kungopureya masuicide tiri mumajeri nyaya yekuti haasida kupinda muna Christ. Inini basa rangu zhinji ndifunga randakatopindira muno ndakariona ndere kuudza nyika kuti izive kuti tinofanira kufamba sei. Makore ano haisi nyaya yekuba, inyaya yekuti tinorima magadheni, tinorimawo zvibage. Mvura yakunaya totorwadzirwa tiri muno kuti mvura izvo yakunaya manje ndoirimira papi mugwenga mandiri muno. Saka ndiri kukurudzirawo vari kunze kuti ngavashande nemaoko, ngavashande nesimba rebva mavari, kwete kubira vanhu zvinhu zvavo. Tisauraye vanhu, ngatigarisane peaceful ive matere. Zvese izvi ndakazvidzidza ndiri panapa. Ndakadzidza inonzi peace education program yekwaPrime Reward Los Angeles. Akadzidzisa munomu, takadzidza zvakawanda, ma10 majors takadzidza dzana dignity nezvakasiyana siyana. Saka ndinongokumbira kuvana veZimbabwe kuti tisaite chinhu tisati tafunga. Ngatitange tafunga zvatoda kuita kuti zvinozovei mangwana, zvinozotimisa panzvimbo yakaita sei. Nokuti haisi nyore chituko chaunenge watoita kana usinganzwisise. Family yako tongoti family yako akataya maoko, family yako agwanzura yauraya munhu. Tikuto haisi family yauraya, but ndini ndauraya. Pandakwanisa kutukisa nefamily yese, nyange nemwana wangu chaiye ari kuenda kuchikora, ari kungopfuurawo paMwari ari kuchengetawo. Handiti mwana wanu mamuzonzi ndo wewe ukuenda kujeri, wewe kuuraya munhu iyoyo. Handikuri kuona kuti nefamily chatove chituko. Handiti. Saka ndinokurudzira Zimbabwe kuti tigare zvakanaka, tigare mutsitsi, murudo, muunyoro, ende tivake nyika yedu tiende mberi. Ndine tarisiro kuti tichazoendawo panze, but chikurudziro chandinotarisira ndechekuti kana taendawo panze tinoda kuti dzidziso society zvakanaka, tivadzidzise kuti zvii zvataidzidza tiri kunoku. Maybe ndizvo zvikuru zvandingadai kutaurawo. Chikurukuru chandirozora mandichisa, hama iyi yakashayikira mukati memaoko angu vane hamawo dzavo. Saka chikumbiro chokuti kana zvagoneka sekugoneka kwazvakaita pakutanga kuti Mwari vachatiendesa panze nevatungamiri vedu venyika vachishandiswa naMwari wacho yeye kuti tiende panze. Chikuru ndinoda kuti ndinoripa, nokuti ngozi inoona kutadza kuya kwandiri kana kutadza kuiona, asi ichaonekwa navana vangu, ichaonekwa navana vomunin'ina, ichaonekwa navana vomumadzikoma. Saka zvakuramba zvisakisa matambudziko mumusha mandaberekwa. Saka icho ndicho chikumbiro chokuti kana tatenderwa, Mwari vatitendera tabuda, toda kunoyanana nehama dzevafi, toitawo zvavanodawo, ari maramuro avachatipa, togamuchira tozvininipisa,
tove neukama koche koche zviriko zvinowanika. Ndizvo pandanga ndichabvunza kuti kunze hama vakanoripira here mabva mandidaira, asi mubvunzo wandava nawo ndewekuti kubva zvamapinda mukati meusungwa makambowaniswa here mukana wekusangana nehama idzi zvichida muchingokumbirawo ruregerero nezvakaitika kuti hongu akanga ndikanganisira asi pamwe ndakazotsamwawo zvakaita zvakapfurikidza? Handina kukwanisa kuwana mukana wokutaura nehama dzemufi, asi chikumbiro from 2021 ndaingoramba ndichikumbira ndiri kuchikondemu, ndakatonga ndiri mupisodi, ndakapfeka hembe tsvuku ndichingoti kunyange ndichingonoti nhasi ndakumbira ruregerero ndobva ndaurayiwa hangu, haisi problem. Zvino ndakwanisa kutaura nehama dzemufi, ndiyo yanga iri shuwiro yangu, nanhasi ishuwiro yangu iyoyo yokuti ndikwanise kutaura nehama dzemufi, tive nechibvumirano chatichaita nekukumbirana ruregerero, nokuti ruregerero rwemurumo vachingondinzwa vari kundinzwa ndichitaura right now kuti sorry, but sorry iyoyo inini yandakatarisira haisiri yandida kuita kwavari. Pane chivanhu chinofanira kuitwa nokuti ropa rakatodeuka, ropa iroro rine ripoti yariri kuchema zuva nezuva. Saka izvozvo chikumbiro chikuru kuchivanhu kuti tisangane. Naidzo hama dzanguwo ndakatombogarawo pasi family yangu tichitaurawo navo kuti zvakauya kwandiri, but asi kuperera kwandiri chete, kune kwazviri kuita sei zvichanobata makawanda wanda. Saka ngatiitei kuti tiyanane. Hama dzangu dzakandinzwa kuti tichaenda, but tinogoenda sei iwe usipo, zvinoda iwe uripo dunga munhu. Saka ndo patiri kuramba kuti izvi zvino zvitiri kunamata kuti dai Mwari vatendera nguva iyoyo nababa vedu mutungamiri wenyika Emerson Mnangagwa vatitendera nemwoyo wawainawo varamba uripo, tatenderwa tadzokera tanoratidza nyika zvatakadzidza. Isi tiri pakunodzoreredza nyika kuti zvamakuita izvi kune kwamunosvika. Izvi tinoramba tiripo munharaunda, asi izvi zvinopai matambudziko. Nokuti ndinoona kuti madzimai mazhinji ari panze vachirikadzi, asi hadzisi chirikadzi unoda kukufirwaka nekuda kuti ana baba vari mumajere. Vana kuti uchimudzora mwana iye zvakanaka angori naamai chete anenge ane kaunhu kabehaviour. Saka zvinotodawo kuti ana baba vacho varipo, asi ndikuramba ndichidzokorora kuti nyika yeZimbabwe ngatibatanei. Nyika yeZimbabwe ndinokutendaiwo nokunzwisisa kwamakaitawo muchitenderawo baba vedu Emerson Dambudzo Mnangagwa vachiita zvinhu izvi. Ndinotenda kuti nyika yeZimbabwe makafadzwa nazvo, nesuwo tiri kufadzwa nazvo. Tinokutendai murambo muine mwoyo wamuinawo iwowo, uye nesuwo tichachinja, tisi kuzokunyadzisai kunyange nekwatigereka zvanhu tichagara muno zvachose, asi unhu hwedu takatochinja kare. Nyaya iripo ndeyekukurudzirana kuti tiende kuna Mwari. Zvizhinji hazvina maturo. Ndakatozonzwawo pane zvatinoona kuti ane TV kuno kwatakadzika kumaximum, tine zvatinoona pamaTV zvakawanda nezvidzidzo zvinoitwa, wotoona kuti zvishuwa vanhu vari panze vakutoparara dani vari mukati neunhu kararamiro kangu kachika vari kuita. Saka tinokumbira kuti kune vechidiki yese tambosiya zvimwe zvinodhaka zvinoita kuti tifare matiri, hazvitisvitse, asi ngatiitei upenyu huri proper huri muna Kristu. Titendeuke, tichiteerera vabereki vedu, tichiteerera madzikoma edu atinawo panze ipapo, tisati tasvika kuna testirira kwatiri nhasi. Zvakaoma hazvigoni kunyatsotsanangurika kuti kwandandiri neupenyu hwandairarama nezvamafambiro azvaiita zvazvakaoma. But saka ini ndikuramba ndichikurudzira nyika yeZimbabwe kuti kunyange hako kusina mutongo werufu ngavarege kutora mukana wekuti vakuuraya vanhu. Zvakaoma kungogara uchingopiwa zvekuita kuti ibva apapo, sumuka gara foreign apo, chienda kusadza, chirara nguva dzakwana, zvinhu zvakaita sei zvakaoma. But iwe kunyange uchiti hazvina kukuomera alright, uchangouya kujeri pozi vamwe vanhu vanoti ndokupikira jeri, ndinokupikira jeri hauna basa, but aya kuno kwanenge akuchema kuti zvandaitaura hazisirichi handizvo, akuona zvimwe zvinhu handiti. Saka ndiri kuti dai tangogara tasiya, tangoraramawo sevanhu, nyika yedu yeZimbabwe isashoreke, nyika yedu tisanyadzisa mapurezidendi edu, nokuti pane zvakawanda zviri kuitika zvatiri kudzidziswa kunoko. Saka ndazvidzidza kunoko tabuda panzeka, tofanira kunge tichiteera maprotocol eyayo, tisazonyadzisa vari kutaura kuti tiri kudzidziswa zvakati. Izvozvi ndine vazhinji vandaigara navo chikondemo, vamwe vari kuita zvekuumba,
vakutove neraramo mazviri. Vamwe vari kutove zvechikoro anga asina kuenda kuchikoro zvakakwana ave neraramo mazviri zvakutokwanisa kumubatsira. Vamwe vari kutove zvemakombiyuta po panopa maximum vari kuve neraramo futi mazviri. Isusu tiri kubata basa raMwari tiri mafundisi tichikurudzirwawo ivavo vatinavo vasungwa vane ma100 years dzavari kupika ma200 years ma300 kuti sarase tariro Mwari vane zvavanoita. Tichikurudzirwa tichoparidzira futi zvakare maofisasi edu yaya tichimakurudzira kugarawo nevamwewo panze ikoko kuti kwamuri kudzokera panze varume ndiko kune matambudziko ose. Fambai muina Mwari. Ndipo pane nyaya yatagarira nhasi pano pamaximum tingati tiri kugara for life nekuti takanzi life handizvo pataiwa isiriyo nyaya yacho takatobva murufu tauya muupenyu saka tatone future yakanaka yatiri kutarisira. Ndiri kufara kuti pandiri kutaura kudai handisi ndega, ndine dini rari kutonditeverawo randisingakwanisi kunge tichizonyadzisawo tiri muna Christ. Riri kubva panze mafundisi akasiyana siyana vanouya kuzondoona zuva nezuva tichishumira Mwari tiri muno kumafamilies week tetinavo mafundisi iyayo vachitoro vamwe vanhu vari muno tichivaiso pauvepo hwaMwari vachisangana nemafundisi iyayo vachikurudzirwa kunamata ikoko. Saka hatisuda kuzonyadzisa vanhu vanouya kuzotiona, saka tiri kuramba tichingotenda kuti basa rakanaka. Ndizvozvo ndoda kudzorerai kumashure toti nhasi uno sechishuwo chenyu chamaikumbira makore esaya kuti dai zvaigoneka ndasangana nehama dzemufi ndakumbira ruregerero. Nhasi uno toti vari kuona mashoko amunoda kuvaudza ndeyekuti chii zvichida pamwe muroda kuti vasvike panzvimbo yeno mukumbire ruregerero makatarisana navo munoda kuvati chii? Mashoko andinawo regai tidzokere kumashure futi mbijana. Chinhu chikunyanya kundibata ndechekuti mufi ane vana vakasiya, ane vana ivo vanoda kutochengetwawo handizi. Saka so kuti vana ivavo vari kuchengetwawo nevakasara, but inini mwoyo wangu ndokuti ndicheme pamberi pehama dzemufi kuti ndakakutadzirai ndiregererei, vondiregererawo nemwoyo wavo. Asi chikuru zvese zvavachataura kuti ndivaitire kana kuti ndiite sechivanhu chedu ndinozvipira kuti ndizviite nekuti kuna Mwari wacho vanototanga wapedza zvese wozoya kwandiri. Ndizvozvo. Saka ndinoda kukumbira ruregerero pakutadza kwandakaita. Ndandatadzirwa bhatayo zvandakazoita ndini ndakatozotadza because ndakabvisa upenyu hwomunhu panyika. Indi zvanga zvakanaka mufunge henyu kuti dare zvanga rakatongwa kuti ndofana kuurayiwa nekuti Mwari wacho ndotaura kuti aurayiwa ngaite sei, aurayiwa ngaurayiwa. But so nekuda kwaJesus Christ akazove matiri zvakuita kuti tikwanise kuregererwawo. Saka nyaya iripo ndekuti hama dzemufi ndoda kuti dzindiregerere pamusoro pezvandakaita nekuti ndakatoshotesa murudziro wokwavo. Munhu iyeye maybe anofanira kunge aine pati imwe yaifanira kunge achitoitawo pakurarama kwanhasi dai anga ari mupenyu but akatofa. Saka chikuru chandinoona mushonga wongozi kuiripa kana vachindinzwa nhasi ndichitaura vanyorovese mwoyo wavo nemwoyo murefu vagamuchire zviriko zvinowanika. Ndizvozvo chikuru chandinokumbira. Ndizvozvo ndakuuya paupenyu hwenyu makagara mukati meusungwa makagara zvakanaka, hamusi kurohwa, hamusi kupiwa sadza rine jeche sekutaura kunoita vanhu vari kunze. Vanhu ivo vainyepa zvisingaite, vaiuya panze apo vachitaura kuti hanzi kujeri kunopiwa sadza nejecha, vainyepa zvisingaite. Maofisas atinawo pamaximum kana kuti atatinawo kwananichiri vaitongotikurudzirwa zvinhu zvakanaka. Vaine behavior garai zvakanaka, ivaise vana vanonzwisisa. Takatedzera zvavaitidzidzisa nanhasi ndauya kuno kumaximum tichingosvika musi watasvika tichiwa mainterviews edu vaingosimbisawo ivaine good behavior. Vana vangu mugare zvakanaka, upenyu hauperere papi ipapa ndinoona kwamabva uko maapanapa. Saka munofanira kuve negood behavior kuti musvike. Chinokutadzisa kuenda mberi ndiwe mabasa ako aunenge uchiita nemagaro aunenge uchitanga nemaofisasi. Maofisasi tinogara nawo zvakanaka, tiri neushamwari kana kuti usahwira nemaofisasi. Wine chidaro correctional yavakatiisira ndinoramba ndichingoitenda yakauya munyika medu. Ofisa ndotoswera ndichitamba naye tsoro, ofisa ndoswera ndichitamba naye chesi, ofisa ndogona kuswera naye tichiverenga zvedu
tiri pabible study tichidzidza shoko raMwari zvinokodzera kutora officer wangu ndikugara nawo 3 kana 2 tichidzidza mashoko raMwari officer ndinoti ufriend hwedu neofficer wakakurisa officer anokwanisa kutoti achitomoti atogutoti yake mwana wamai vangu imoti chimwe chandasiya ndotokwanisa kutochitora officer akasununguka kwandiri ndotodya maputa angu andaigirwa nehama kubva kumba ndotokwanisa kutora 2 packets totomudya akasununguka kutambira bhozi tiri paukama tiri pakuitirana zvakaipa sadza riri sadza aiwa ndinongoona hangu tirinodyiwa zvakanaka bhozi handidye sadza ndine maulcers zvachose saka ndinoona sadza rinotodyiwa zvakanaka rakachena cabbage vanodya beans nyama chicken kunongodyiwa mazai vari kungodya kujeri vari kupiwo mandewo chitatu adyawo mazai adyawo chicken adyawo green veg saka zvinhu zvatiri kuwana zvinovaka utano hwedu hazvigona kutidzikisira kana kudzorera kumashure kujeri hatirohwe kana pane anenge akanganisa anotorwa oendeswa kumaofficers pane vanokansera verehabilitation vanomutora munhu iyeye vomukansera kana unotozoona kuti hazvishowa munhu paanokanserwa achidzoka atove neunhu hwasiyana abvuma kukanseleka hatisi pakurohwa hatisi pakutirwa zvakaipa tikugara zvakanaka tichidzidziswa chikoro vanhu vari kuendaenda hapana chatinorambidzwa kuti tinge tichiita tiri mukati meusungwa pane zvinotibatsira pararamo kana pane zvinokudzidza tiri kungoita zvinhu zvakanaka ndinotenda mufundisi kateya maoko ndisingazive kana mune mashoko ekupedzisira zvichida kumhuri zvichida kushamwari zvichida kumhuri yeZimbabwe mashoko ndinongotangira kumhuri yeZimbabwe timhuri yeZimbabwe ndinoramba tichingodzokera shoko rokuti crime doesn't pay chitsotsi hachiite sei hachibhadhare ndodzokera ndoti hasha hazvina zvadzinobatsira muupenyu ende haurambidzwa kutsamwa asi zvidzore paunenge watsamwa munhu kana akutadzira enda kuna headman kana kuna ofisa ingave zita rapi ingave CID zvinoenderana nezvawaitirwa unobatsirwa nyaya dzako kupi ikoko ngatiregei kuti pataona atadza tototanga tega toshandisa ruoko rwedu tinouraya vanhu toramba tiri mumatambudzo akaita saiwaya ninoona kuti vazhinji mazuva ano vanhu vari kurarama tiri kungorarama neurwere hwakasiyana-siyana saka tokurudzirana kugara zvakanaka ndichiti Zimbabwe nditori tsamba muchindiona ndichikusimbisai kuti ngatienderere mberi nekuita zvakanaka nekuvaka nyika yedu mvura yakunaya ngatirimei ndo munobva uraramo nokuti munhu chandonzwisa munhu akanzi achadya chinobva musimba rake handiti saka ndichizotiwo kuhama dzangu ngavarambe vachingondirangarirawo varambe vachingondivhizitira tirambe tichitaura dzimwe nhau dzakadzikadzika zvigozotibatsirawo muraramo pandirozodzokawo vandigamuchire vasaore mwoyo asi ndotenda ndine hanzvadzi dzangu dzinoya kuzondiona dzimwe dzachona hanzvadzi dzangu akasori mafundisi asi nikuramba tichitumirana mavhesi tiri mujeri handiti tichisimbisana tichiparidzirana paanoya kuzotiona mavisitors ndotenda imwe hanzvadzi yangu inonzi pastor Tisoko atopasta ari panze akutonamata zvokutoti zvinotoshamisa nokuti kana kunoku andozikanwa kumaximum kuna mufundisi asvika papi pana ndinana baba vedu ana mufundisi archbishop Danimo Magorembo vanotozikanwa maximum yese nenyaya yekuramba vachirangarira vakasungwa nokuya achivaparidzira mweya yavo kuti isunungurwe mukusungikana saka ndinongoramba ndichingoti aiwa hama dzangu ngatienderere mberi nekunamata zvizhinji tisiyane nazvo zvinodhaka izvo hazvina maturo zvimwe zvizhinji handikuti hazvina maturo chine maturo kunamata muparidzi 1 verse 2 ndiye anotaura izvozvo meaningless utterly meaningless saka ndikuzomupedzera ndichingoti I thank you forever because you have done it mwari vakatiitira zvakaita sei zvakanaka ticharamba tichingorumbidzwa ticharamba tichingotenda baba emasoni mudangagwa ngavaitirwe zvakanaka varopafadzwe vakudziridzwe kusvika pamusoro pavanofungidzira kuda kusvika ivo nevese vanovatedzera baba vedu ziyambe handizvo kusvikira kuno kupedzira ngavaitirwewo zvakanaka baba Chihovhu Charles Chihovhu wanova ndiye mukuru wematorongo tirongoramba tichingoti ngavaramba vachipiwa mwoyo werudo ndinoona zvavanoita kunyange tisiri kuvaona vachiuya kuno havaoneke zvokudaro vaye asi ndinongoramba ndichingotenda nemabasa avanoita neruoko rwavo ruchitamba nokwachiziva kuti kune vazukuru vavo vari kunoko ndinotenda zvikuru ndinotenda amaiguru ari kuya
right maiguru ava nokundisungisa zvakaitika nezvokuti asina kupatsanangura ndaita 2 madzimai uye iwe chituru ndianga kundiita se andisungisa ndizosvika pakuparamhosva iyi asi mukuru ari kuuya aripo rega nditombokuratidzai kana nyika yezimbabwe ichimboona nditombokuratidzai maiguru maiguru zvisho vari kuita sei vari kuuya kana yavo koma like iyi ndo second born yangu maiona akapfeka bhosi ndo second born yangu ini ndii ndiri pakati ndiri kusekerera ava ndo maiguru vakapfeka topi yeredha uyu hanzvadzi yangu ndo pastor t sokwa uyu hanzvadzi yangu avanonzi sister netsai uyu munin'a wangu anonzi tafadzwa ava vakapfeka redha varume ava 2 vari kuoneka apa ndandakatongerwa navo rufu takadzikiswa tese saka tiri kuramba tichingonamata vana vangu vemusangano ndiri mukati mejeri muno vatinonamata navo ndine vazhinji vakatoti wandisei saka tiri kuramba tichingotenda Mwari nezvavari kutiitira aiwa tinotenda Mwari dazvo pese patichifamba kuno chinonzi chiuyai mumbotishumira bhozi mweya yedu yane nzara tobata minamato Mwari votiita vanopindura mufunge zvenyu saka toramba tichingotenda nekukudzo nemiwo namataiwo aiwa tinotenda tinonamata thank you so much aiwa muve nenguva yakanaka ndokusvikirai zvakanaka mukati meupenyu totenda zvikuru aiwa ndinotenda vatachitandara navo ndi pastor Love Mo Kateya Maoko vanga vachititsanangurirawo nhoroondo yavo mapindiro vakaita mukati meusungwa uye vanga vaine dzidziso yekuti mhirizhonga haiziriyo inopedza kukanganisirana asi tinofanira kutsvaga dzimwe nzira dzakanaka dzekuti tisadeure ropa kana kuti tisave tinozobvisa upenyu hwemunhu panyika. Ndakamirira ZemuNewsBeat TV, zita rangu ndonzi Frank Wesere nchiti chisarai. Amanesha Mwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa emuwebezilo namabasa musatibanane wotokotadzira tadzidza mabasa emuwebezilo namabasa musatibanane wotokotadzira